Rautsa vechidiki kana vese vane ma WhatsApp vanoshandisa mafoni e WhatsApp. Video call aiitwi kumunasiri mukadzi wako kana kuti hama yako unotanga wabhuka. Unda kufonera kana sezvakaita sini mufundisi wondifonera kukaona ndichigeza. Unda kuona chi video unoita munhu wataurira nemunhu kana mukadzi wako chete. Tichiro mai vako vafangoitira video call especially manheru kuvakarara vari mubhedhi vane bra unozviita sei. Video call ndevanhu vari close to each other. Asiri mukadzi wako tanga wabuka, especially manheru hautobvumidzi video call masikati zviri nani, but futi hauzipa nenge ari umwe munhu anenge achitori pakati perurarura yoda kumuita video call, uda kumuona achiita rurarura yake sekisiri. Saka video call haitodiwi kuti ufonere munhu zvisingazikanwi. Especially machurch line edai una munhu anongotanga kuti video call, ndosaka tichizoita decline ozoti prophet aiwa video call kukana ndiri pekuti pamwe pacho ndakatopfeka chishoti kana ndakatopfeka chivhesi uda kuona chest ya prophet madungwe yese. Iwe unokwana hauno kwana even munhu usingaziva mufundira video call kukanari pasingaiti uda kuona chi video call haiti unoitwa ne yaya ye voice call isina video call handiti pa WhatsApp ndatokudzidzisa iso mudzidzi kuti zvisakunyanya kukunetsa vaikoni zvino call ndo inoitwa ye voice yaina basa yengoti chiri munhu ari pakati anodaira but ye video unotanga wabhuka kana utanga ndosaka kuti navamwe vanotanga kuti can I call you please with a video call munokudza kuti yes then ofona kwete ungobva nowe ofona kushaya hunhu utoda vanhu vane hunhu.